Panguva ino iyi zvava kutyisa manje. Munhu ukatoonekwa uri the ruling party ZANU PF, vanhu vakutotya, especially because of political affiliation. Noda kuti panguva ino mafactions, they are rising, maconsolidations, they are being made. Panguva ino zvinyatsoratidza kuti the ruling party ZANU PF panguva ino haisisiri united sezvayakanga yakamboita pamayears back. Kunyatsokuratidza kuti the ruling party ZANU PF is splitted. Anyone anokuonekwa asingacomply to the 2030 agenda panguva ino, aiwa, vari kubvisa mumap. Sanapinda masvika kudanyura panapa, noti subscribe, like, on the bell icon. Kozo inokudanyura ichiti the battle to succeed President ED is increasingly becoming nasty rather unifying and democratic. More factions are coming out and a lot is happening behind the scenes. None of these factions is using the party structures, which has the right to choose. ZANU PF will go for a congress in 2027. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino ari kushamisa vanhu. Kunyatso kuonekwa kunzi right now kune zvakawanda zviri kuitika kubackground. Vanhu vari kuona mapre-campaign meetings ari kuitika. Kunyatso kuonekwa kunzi ndokuri kurodzewa, ndokuri kuplaniwa maway forward ekuti ZANU PF, its future in the coming years, mastructures nevanhu vanenge vari sidelined, vanenge vabvisiwa ndivanani, zvinenge zvaatinwa sei. Panguva ino kunyatso kuratidza kuti aiwa, the ruling party ZANU PF haichazi bato rekunzi ringangotogwa, aiwa, nevanhu zvedambe kana zvekutambwa naro. Now they are moving forward to consolidate their own power beyond 2028. We don't know kuti vacharamba vakastika to 2030 here, kana vachazozongoextenda kuti ngoti angatosvike kana 2033 and beyond. Mashoko ari kubuda panguva ino kunyatso kuratidza kuti aiwa, mafactions akasiyana siyana, they are rising up. Mukatarisa mamwe mafactions ari aligned naVP Constantino Chiwenga, dzimwe nhau tinodziburitsa dzevanhu vari kuuya panapa vachisympathiza naVP. Nhau dzanageza dzozikanwa nemunhu wese. Nhau dzefaction ye2030 dzinozikanwa again. Zviri kunyatsoratidza kuti aiwa, the ruling party ZANU PF panguva inoi, aiwa, yachizonyatsokupararira, yachizosplita. Pina comment section medu dzemafunguro enyu riri pamusoro pechitiko ichi. Musana subscribe, like, chitanda bell icon.